Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 53 years kuberekwa. So I got married mukoma to my husband even though pandakasangana naye ainge ari pakati pekurwidzana nemudzimai wake, but he was in love with me. Ndokubva azondiroora tikabva tachata. Iye ainge agara zvake aine vana vake vaviri. I thought kuti soon after we would have gotten married, sezvo ndainge ndisati ndakamborara nemunhurume, maybe I was going to fall pregnant, sezvo ndainge ndichingoona zvichiitikawo kune mafriends angu, asi hazvina kuzoitika saizvozvo. Takagara 1 year, 2 years, 3 years, the 4th year ndokubva tachizouya kuno kwatiri kumhiri kwemakungwa. Takazoti tauya kuno kumukoma, that was when paakazoti ainge achida kuti vana vange vachizoya kunoko. That was when I realized kuti how lonely I was. Amai vacho vakazouya, even though she is married, but you just know kuti iwewe hauna kumboita mwana nemurume wako. Now the ex-wife uyo waakaita naye mwana is now with you in the same country. They never visited each other or anything. Vana ndisu tainge tichingogara navo even up until now. Kunyange zvavo vana ava vava a little bit mature, but we are still staying with them. And ivo vanotonditora as if I am their biological mother. They like me more than their own mom. But unenge ungori nekamwe loneliness kaya kekuziva kuti vana havasi vangu. So mukomanashi takati tava kunoko, vana tava navo, tava kugara navo. Ndaiti kana ndakavatarisa mwoyo wangu waibva watanga kurwadza. Ndikabva ndati ndainge ndichida kuitawo adoption, ndaida kuadopta kunoko kwatiri, but akabva anditi how about you do this kuZimbabwe. We then approached different orphanages and we went through the legal processes. Ndipo apo patakabva tachizowana vana vaviri that were up for adoption. It was hard to choose. Ndokubva ndachizosarudza uyo wangu mwana mukomana. The problem with him, like now he is aged 15 years old, but mwana wekuti haateereri. No matter how hard you try to speak with him, mwana wekuti ane imwe stubbornness inototyisa. Makore ose awa ndainge ndisingakwanisi kunzwisisa kuti what was going on with him. Inga one I had tried to take him out of poverty, kuti ndinge ndichimupawo upenyu hunenge senani, but he is always spitting in my face. But mushure mekunge tazoenda kumba, this was after vamwe vatete vangu vashaika, takaenda kuya nemurume wangu. Then when we were there, pane vamwe vasekuru vangu avo vanoitawo zvekurapa uye zvekare vanoitawo zvekumasowe. He then called me, vakabva varamba vakanditsarisa, vakabva vanditi zvawakaita iwewe wakaita mistake. Ndakabva ndati indava. Vakabva vanditi musati madzokera uri kufanira kuti unge uchiuya nemwana uyu, asi ndoda kuti unge uchiuya naye ari one, because pane zvimwe zvinhu zvandaona paari zvisingaiti kuti tinge tichizozvitaura pamberi pemurume wako, otherwise kana marriage inokwanisa kuzoparara. Komana chikukuudza ichokwadi, I was not even happy nemashoko avo avakataura, uye zvekare I was just sad throughout the funeral, trying to hide it from my husband kuti I was very sad. Then takazoti tapedza kuviga vatete, ndo pandakabva ndachizoenda ndikanovaona sekuru ava ndiinaye mwana uyu. Takangoenda tiri vaviri, ndichita sekunge pane zvimwe zvandainge ndichida kutora kumba kwagogo. My husband was left behind zvake, ainge ari busy nedzimwe hanzvadzi dzangu, and I took that opportunity. Tasvika kuya vakabva vati tinofanira kuti tinge tichitopinda mumatare nekukasika, nekuti nguva hatitomborina panokwanisa kuzongokaruka pasvika vanhu pano. Vakabva vati ini handina zvakawanda zvandikuda kutaura newe, asi pane imwe mhepo iyo yandikuda kuti ndinge ndichizoronda. Mhepo iyi kana ndaironda, ndoda kuti mhepo iyi, ndoda kuti iyo inge ichizvitaurira yega kuti pamwana uyu iri kumbodei chaizvo chaizvo. Mukomana chindakabva ndati aiwa itai saizvozvo. Then ndipo apo pavakabva vakatora huku iyaya ndokubva vachizotanga kuitenderedza mumusoro memwana. Iye akabva atanga kuti mami, I'm feeling dizzy, I am feeling dizzy. Then vakabva vachizoti kwandiri aiwa musiye, nekuti pari zvino haasisiri mwana waunoziva, atogarwa nemhepo yacho. Mhepo iya yakabva yachizotanga kutaura. Ndainge ndisati
ndakamboona panotaura ngozi, asi kana iri ngozi yemachokwadi painotaura haungambopa miri. Ipapo mukoma akatanga kudzvova mwana uyu ndokubva achizotanga kurova pasi nezvibhakera, akabva achizotanga kutaura mamwe mazita amwe andisina kana kutombokwanisa kumbobata nekuti ndainge ndisingatombovazivi vanhu vacho ivavo. Pandakazovhunduka ndeapo paakazonongedzera kwandiri akabva ati, unofungidzira kuti wakangwara kaiwe? Wainge wakatiza naye mwana uyu ukaenda naye kumhiri kwemakongwa, manje adzoka. Ndobva atanga kuimba kuti adzoka mwana wedu, tambirai kani mutambirei, adzoka mwana uyu. Zvino zuva ranhasi muchandiziva kuti ini ndinombonzaniko, vakandiuraya mhani. Ndokubva achizotanga kutaura kuti sekuru vake mwana uyu vainge vaenda kubhawa vaine imwe shamwari yavo, vakazoti variko kubhawa ikoko ndokubva vachizotanga kurovana, vakarwedzana nomumwe murume nekuda kweimwe girlfriend yavo yavainge vasangana nayo yakechwa noumwe murume. Zvino pakuzonorwa paya hanzi vakabva vachizomuuraya murume uyu, vakamuuraya ndokubva vachizomutora vakaenda vakanomurasa murwizi, ende vakazoti vava kuda kudzokera kumba vakabva vati no man, munhu uyu watakanda murwizi mangwana vanhu vanokwanisa kuzomuona, zvino toita sei? Ndipo apo pavakazosarudza kuti vange vachizoenda naye musango, vakaenda naye musango vakanomusiya imomo musango, ndokubva vanotora matemo uye zvekare nebhara. Hanzi vakabva vazoisa mutumbi wake mubhara, kwava kutanga kusunda bhara riya vachikwidza mugomo, ndokubva vachizoenda naye mubako vakanomutema mubako imomo, ndokubva vachizomusiya vakadzoka vakasuka bhara ravo hanzi murwizi, vakabva vachizodzokera zvavo vachiita sekunge painge pasina kana anything chavainge vamboita. Ngozi iyi yainge ichiita kuchema, mwana uyu achiita kurova pasi nezvibhakera, akati zvino muchandiziva, ndikuda kuvapedza vose. Uyu maifungidzira kuti makamuhwandisaka, zvino hamuna kungwara, ndakazomubata pamasaisai, hamuna kana kungwara imi, muchazviona zvaachakuitirai. Kana vanhu 20 achauraya uyu, kana vanhu 30 achauraya, kana vanhu 50 achauraya. Regai ndiseke zvangu ndikanyatsokumubata, kana vanhu 100 unouraya uyu. Mukomana zvakaitika ipapo patainge tiri mudare zvakandivhundutsa, zvakandityisa. Then ndakabva ndachizopiwa munamato nemimwe mishonga yandakanzi ndinopota ndichipfungaidza kana ndikaona sekunge mwana uyu anenge ava kuda kuita violence. Vakabva vanditi aiwa zvatopera muzukuru, ndozvandanga ndichida kungokurakidza izvi. Asi murume wako usamuzivisa, nekuti kana marriage inoparara, nekuti kuti ndingakuudza kuti hama dzake mwana uyu munokwanisa kudziwana, hamungambofi makadziwana, nekuti ivowo kwavari vakatosundidzira mhepo yacho yengozi paari mwana uyu. Vanotofara kudai vachiziva kuti ari mupenyu, nekuti ndiye anotevererwa nemweya wacho wengozi. Ndokubva tachizobva paya kana iye mwana ainge ava kutobvunza kuti nai mama, ko chii chaitika kwandiri? And I just lied to him kuti we were being prayed for and he was not supposed to tell his dad. Takabva tachizodzoka kunoku mukomanashi. There was one thing that happened. Pane imwe incident yakamboitika mushure mekunge mumwe mukomana aenda pane chimwe chikoro ndokubva atongopfura vana vechikoro nematichers. So when that news broke out, uyu wangu mwana, he got so excited about everything. Mukoma akamhanya ndokubva anotora imwe BB gun yake ndokubva atanga kupretenda as if he was there at the school. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandivhundutsa, sei zvainge zvakataurwa nemhepo iya kuti uyu kana ndikamugara kana vana 100 anokwanisa kuvauraya uyu. So ndiri kutya kuti iye maybe nekufamba kwenguva anokwanisa kuzongoita masuicide attempts iwawo, zvekuti anongoenda kana kumall obva anopfura vanhu, then naiwo obva azvipfura. I have been monitoring him hangu, asi zvimwe zvaanoita zvinondityisa. Ndiri munhu wekuti I am always free, but kana mwana uyu mukoma akaita maviolent episodes ake, ndinotorara ndakamukira. The reason is why ndichirara ndakamukira, it is because ndinenge ndava kutya kuti kana mhepo yacho ikamugara, ko kana kuri kuzonzi akazomuka usiku takarara, obva anotora kana banga obva atanga kuti baya tose mukoma semhuri, tobva tangofa zvedu. Ene ndinotongogara ndakakiya bedroom door rangu kana kuri kunzi ndinenge ndichida kurara, or if I just want to relax. Saka I am no longer living in peace because of this
child of mine. Kumuda ndinomuda, ndakamurera kubva achiri mwana mudiki, ndine bond yakasimbisisa kwazvo naye mwana uyu. Did I make a mistake by adopting this child? Vedare we ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Kana iye murume wangu haatombozvizivi sezvandakaudzwa nasekuru kuti kana ndikangogara ndamuudza murume hanzi ndokunenge kutori kutoparara kwemarriage yangu ikoko. Please help me. Vele Mwari makandituka. Dai kwanga kuri kunzi ndakazvizvarirawo vana vangu, at least ndaizvisivirawo kuti vana vangu kana kuri kunziwo vanenge vaine mweya wengozi unenge uripo, ndinozivawo kuti ngozi yacho ndingataura nayo sei, because ipapo mhepo yacho yakatoti iwewe utori mutorwa, umbori aniko zvekuti unoswera uchindiunza kuno kwawandiunza, ndiwe aniko, plus ndinogotaura newe pakaiko pandakaurawa hama dzako dzainge dziripo here? Handiti dzainge dzisipo, saka uri kudeiko panyama yakaora iwe usiri nhunzi? So ndo mamwe mashoko awo andakaudzwa nemhepo yacho iyo yainge ichiti imhepo youmwe murume uyo akaurawa nasekuru vemwana uyu wandakazo adopter. Please advise me, I'll be following through in the comment section. Dzimwe pfungwa dzinoti dai ndakwanisa kungoudzawo murume wangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section pakaipa. Hanzi handizivewo kuti ndoita sei, ndoudza murume wangu here kana kuti ndongoramba zvangu ndakanyarara. Indeed strange things they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaenda ndikanotsvakawo mafuta elaki. Mushure mekunge ndatsvakawo mafuta elaki nainge muri mugore ra2023 ndokubva ndamapiwa nevamwe madzibaba, but ivo madzibaba ava vainge vachiti mudzimai wavo anoita zvemanjuzu kudini kowe. Saka mafuta awa mukoma ndakazongomarasa mushure mekunge ndaona kuti zvinhu zvacho zvainge zvisingatomboshandi and nothing was changing at all. Saka ndichitaura nevamwe vanoti kutorasa kwandakatoita mafuta acho iwawo hanzi ndokutobhaiza kwandakaita, nekuti zvinhu zvakadaro hanzi unongozvidzosera kumuridzi. Zvino ini ndakabva ndachizomarasa mushure mekunge ndabhoyekana, because ndainge ndichitozvishandira but ndokubva ndachizodzingwa basa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandibhohwa ende zvakandirwadza, ndikabva ndati zvakangofanana izvi, ndikabva ndatora chibhodhoro chiya ndikabva ndachirasa, nekuti vainge vakandivimbisa kuti kana motikari ndainge ndichazototenga motikari, but ndikaona kuti it was not even working at all. So mukomana ashi mushure mekunge ndarasa chibhodhoro chechiya ndopandakabva ndachizotanga kusangana nemabad luck mamwe akangosiyana. Then ndikabva ndachizotaura navo madzibaba ava, vakabva vati kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichivabhadhara. Ndikati ndokubhadhara inei? Vakati vainge vachida at least 9,000 rands. Ndikati pari zvino mari yakawanda kudaro handitomborina. Vakabva vanditi it is bore, kana usina mari iyoyo havatomborina kana problem, unondipa pashoma. Ndikati kwete, handimbofi ndakakupai mari iyoyo, imimi kana muine zvamakandiita you just need to apologize. So mukomana achi takabva tazopedzisira tatukana navo madzibaba vaya ndopa zvakazongopererawo ipapo. Kutaura kudai so mukoma, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, because nditori nespiritual wife iyo inopota ichiuya kwandiri. Ndinowanzokuti paya kana ndabva kubasa ndadzoka kumba and the spiritual wife inenge yakatondimirira. It's not like ndinoiona sometimes physically. Zvinongoitika ndezvekuti ndichingopinda mumba ndinototanga kutonzwa kutoti panenge patori nemukadzi uyo anotouya kwandiri. Mukadzi uyu kana auya kwandiri anobva atanga kundibata, then ndobva ndatotanga kutorara naye. Asi pandinozopedza kurara naye, dzimwe nguva ndinozozviona ndakatongogara zvangu, pangava pari pakauchi ndisina kana kupfeka, uye zvekare ndakarara pafloor, position iyo yatinenge tapedzisira
tichiita bonde nayo, ndo pandinozongopepuka ndiri, kana pari pamubhedha, pacouch, pachair, ndobva ndatongomuka, ndobva ndatoona kutoti kuinga 1 ndanga ndichitozviita ndiri ndega. Ndobva ndatomuka paya, ndobva ndaenda ndonogeza kana kungozvipukuta. Ndinenge ndakaneta kwazvo zvinhu izvi pazvinongoitika. Pandinozomuka ndinenge ndakaneta zvisingaite, then usiku dzimwe nguva anokwanisa kudzoka kwandiri ende anenge achitoti ndauya kuzokupedzera, zvekuti hauzombofi wakaita shungu dzekuzoda vamwe vakadzi kunze uko. So this is what has been happening to me. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ko ndingagodzinga seiko mweya wespiritual wife iri kunditeverera kwose kwandinoenda. Ndiri kungoudzwa kuti madzibaba ava ndiri kufanira kuti ndige ndichivabhadhara, because mishonga yavo hanzi yavanoshandisa paminamato, kugadzira minamato, nemishonga iyo inoshandiswa nemudzimai wavo, hanzi mishonga iyi iyo vanopota vachiitora kuMozambique. Saka hanzi ndakatokanganisa kwazvo. Mari yavari kutoda hanzi vatongori nekamari kashoma kavachatongotora, imwe yose hanzi vachatongoenda kunoisiya kuMozambique kuri kuripira mhaka dzangu. Saka kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kana ukagara wapiwa zvinhu zvakadaro hanzi hazviraswe, unozvidzosera kumuridzi, nekuti kutozvirasa kwaunenge waita unenge watokanganisa. Strange things indeed they do happen in this world.